muri yeZimbabwe tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano pa Facebook Secrets and Confessions. Kuri sei kwese kwamungava muri kumativi mana enyika. Tadzoka zvekare nemamwe messages. If you followed me yet ku Facebook kana kuti amusati matanga kundifollowa ku Facebook, if not yet ndikukumbirawo support yenyu ku Facebook so that you can follow me. Kuno mudiwa mutereri uyo akauya inbox akati mkomanashi Facebook amufe makawana ma followers unless kana mukatombo posta ma pictures mamwe aya anokonzeresa drama ndikati iyi manje zvekuzoshama zvinozoita here hanzi ndo zvinotodiwa ku Facebook. So let us prove a point kuti you can still make content on Facebook without posting wakashama. So I am asking for your support ku Facebook ikoko. Regedzai tiba tapinda muma messages edu avo atatsoka takakubatirai. Message edu yekutanga yakamira sekudai so hanzi mukomana chimakadi zvenyu ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavika chitupa changu. Gore randiri kuda kukuudzai nezvaro igore iro randakazvikanganisira upenyu hwangu apo pandakambobata chimwe chibasa. Handichakuudzei kuti ndikupi because vanhu ivavo ndinotovatya zvavakandiita mukoma, ndinotonzwa ndichitozvitya kusvika pari nhasi ende ndine zvandinosanganawo nazvo zvandiunzawo pano zvandodawo kuti vedare renyu zvimwe kuda vanokwanisa kundibatsira. Zvakaitika mukomana ndezvekudai so ndainge ndagara ndichiita hangu mabasa ekuvaka, saka ndakabva ndachizoudzwa nemuzukuru wangu kuti iye ainge aine chimwe chibasa icho chaainge akabata. Saka chibasa ichi kuti ange achinochiita zvainge zvisingaite because already kune kwaainge ari busy achiita zvimwe zvimabhindauko. Akabva achizoti kwandiri endai ikoko munobata basa iri. Ndakabva ndachizoenda, saka pamba apa mukoma paine mamwe matiles avo ainge asina kuiswa zvakanaka, saka ainge achiti kana kuchinaya then roof yaibva yachizotanga kubvinza, saka vainge vachida kuti ndinge ndichiita roof proofing. Ndakati ndichirova mabasa angu mukoma, mukadzi wepo aingogara akati sona neni apa ainge akanaka zvake mukadzi iyeye. Sevanhuwo vainge vakangokurirawo kumageto tainge tichitongoshuvirawo kuti tinge tichitongobatawo mhenya dzemumasebhabhu. Saka sezvo ainge ari munhu aigara achingoda kuzviswededza pedo neni, zvakomana zvadainge ndichishanda nazvo zvakabva zvachizoti nai murungu hamusi kuzviona here? Ndikati kuona chiko? Vakanditi mukadzi uyu anoratidza kuti kukudai anotokudai zvekutodaro, komadii mangomusvitsa shoko. Ndainge ndichitya kuti ndige ndichimusvitsa shoko mukadzi uyu nekuti ndaitya kuti kana ndikagara ndaita saizvozvo ndinobva ndachizonyimwa kana mari yangu iyo yatinenge tashandira, kana kuri kunzi murume wacho akazozviziva kuti ndo zvandinenge ndaita nemudzimai wake. Saka ndakaedza kumboresista the devil but airamba achingouya chete nemuidzo until one day akandiudza kuti ainge achida kuti ndinge ndichizouya iri Sunday because ipapo tainge tava kutoda kutonopedzisa kabasa. Akanditi but munouya muri mega, kabasa kacho handisi kuda vanhu vakawanda pamba pangu because ndinenge ndiine mafriends angu. Saka ndakabva ndachizomuka makuseni ndokubva ndachizoenda kubasa. Pandakasvika mukoma akandigamuchira nemufaro akati mirai nditange ndakuitirai 10 musati matanga kushanda. Kamufambiro kaainge achiita pamberi pangu ndaitongozviona kuti munhu uyu ari kuda kutongondipa nekundipakurira rudo. Hazvina kuzongotora nguva yakareba, inini naye tainge tava kutoita romance ndokubva tachizorara tose. Ndakaenda naye muimba yake yemukati, asi tisati taenda ikoko ane mashoko avo aakandiudza. Ipapo ndikadai ndakaramba. Akabva achizoti zvandikuda kuita newe you have to know zvimwe zvinhu izvo zvakaitika pakati pangu nemurume wangu. Akabva achizondiudza kuti murume wake akamboita nguva iyo yekuti ainge asinawo mari, zvinhu zvakatovaomera, vakatosvika pakutomboenda paseparation. Saka murume wacho akazodzoka kwaari akati mukadzi wangu ndine muprofita uyu ari kuti anoda kutibatsira but zvinotoda iwewe uchibvuma. Saka vakabva vachizoitirwa minamato yekuti kana vava
kuda kutanga mamwe mabusinesses kana kuti business ravo kana kuri kunzi rinenge risinganyatsokufamba zvakanaka, vanofanira kuti vange vachizotsvaka murume uyu iye anozorara nemukadzi kana arara nemurume, then mumabusinesses avo zvinhu zvavo zvinotanga kunyatsokufamba negwara rakanaka. Achindiudza zvose izvi mukomanashe, hana yangu yakarova, ndikati idzi zvadzinoita sekunge imhiko dzehurombwa. Saka nemabatiro avo aainge akandiita nerunako rwake, akati achingononditsvoda ndikabva ndatokanganwa nezvazvo. Tapinda mubedroom, ndakaona kuti ainge akaisa $200 pamubhedha, ndikati ko how far? Akabva anditi pose pandinoita zvinhu izvi, kana ndichida kubatsira murume wangu mubusiness kana zvinhu zvisiri kufamba zvakanaka, handifaniri kuti ndinge ndichingoita bonde nemurume mahara, ndinenge ndichifanira kuti ndinge ndichimubhadhara. Ndakaona kuti zvainge zvakanaka, ndakaona kuti ndainge ndatotema shiri 2 nedombo rimwe chete, kuti apa ndiri kurara nemukadzi akanaka, apa ari kundibhadhara futi on top of that. Saka iye mukutaura kwake akaita sekunge this was a relationship iyo yainge ichazoramba ichienderera kumberi. Haana kunge akandizivisa kuti yainge ichazongova relationship yekungoti zvainge zvichazongoitika kahwani chete. Saka takabva tachizorara tose. Mushure mekunge tarara tose, mukomanashe ndopa akandipa mari yangu, akabva anditi achinda zvako nekuti murume wangu ava kutodzoka. Apa dzainge dzichiri kuma 9 am, ndikati ko handina kana kuzomboita kabasa racho. Akanditi muchazoripedzisa neMonday. Come Monday, mukomanashe apa ainge akandiudza kuti ndainge ndisingafaniri kuti ndinge ndichizoudza vakomana vaya avo vandainge ndichishanda navo zvose izvo zvainge zvaitika. Saka ndakazoti ndadzokera kubasa semunhu wandainge ndakarara naye paweekend, I thought kuti maybe ainge achazotondiratidza rudo. Mukoma ndakamutaimira ari ega, ndikaenda ndikanoda kumubata, akandirova mbama, akanditi ndinokusungisa, are you a rapist? Uri kuda kundirepa kasi? Ndinomuudza murume wangu ende ane pfuti. Ndakashamisika because tainge taita sekunge tainge tiri vanhu vainge vakawirirana mune zvose izvo zvatainge takaita. Akandiudza kuti zvakaitika, it was a mistake. Mukoma zvakandishamisa. Ndakazongosiyana nazvo mushure mekunge ndapedza kurova kabasa ako katakarova ipapo. Ndakabva ndachizokanganwa nezvake. Mudzimai wangu akabva achizoita pamuviri, akati abatira pamuviri mudzimai wangu. Chakandishamisa mukoma ndechekuti mudzimai wangu ainge ogara achingorwara nguva dzose. Ndikati ko chiko chiri kukonzeresa kuti mudzimai agare achingorwara nguva dzose? Pandakazotanga kufamba mumaprofita ndopandakabva ndachizoudzwa kuti chainge chichirwarisa mudzimai wangu yainge iri nhau yekuti kune kwandainge ndichishandiswa usiku, kutomuka ndotoenda ndotonoshandiswa sechikwambo, ndichirara nezvikwambo zvechikadzi. Ndikati ina handina munhu wandinoziva akaromba. Saka muprofita iye akazoti ainge achida kuenda kune vamwe bishop vekuchechi kwavo, kana ainge achazotaura navo then aibva achizondipa mafone numbers avo bishop ivavo. Saka vakabva vachizondifonera vakanditi hanzi nabishop unokwanisa kuuya kumba kwangu, asi unouya wakabata $300. Ndakatora kamari kandainge tiinako kainge kari kalast money mumba, ndokubva ndachizoenda kuna bishop ivavo vanoshandisa glass. Ndakazviona ndiri muglass ndiri pamba paya apo pandainge ndichiita peace job, ndopandakaona mukadzi uya achiuya pandiri, vakabva vanditi chikwambo chako ichi. Ipapo mukadzi uyu paakabuda muglazi vachiti ndo chikwambo chako, ndakashamisika. Bishop vakabva vachizoti kwandiri mukadzi uyu nemurume wake ndo zvavanoita, kana kutopinda mutauni vanotopinda vachitotora angava ari mapenzi echirume kana kuti mastreet kid, kana vakaenda kumba kwavo nestreet kid iroro rinobva rachizotanga kurara nemukadzi iyeye uyo wawaiona sekunge akakosha chaizvo, ende zvakakosha zvakaitika pakati penyu. Atori nevarume vakawandisa avo vaakarara navo kusanganisa nemapenzi. Saka kana kuri kunzi akarara nebenzi kana kuti street kid kana murume akaita sewe, zvinhu zvavo kana kuri kunzi zvinenge zvakastaka mulife zvinobva
vachizotanga kusununguka. Ndokusaka mudzimai wako akaita miscarriage. Ndakarwadziwa pavakandiudza kuti ndainge ndatova munhu ainge aine jambwa nemunyama nekuda kwekurara kwandainge ndakaita nemukadzi iye, ende mudzimai wangu ainge achazongoramba achingoita miscarriages unless ndazovakirwa munamato. Mukomanashe zvakatora nguva kuti ndinge ndichizokwanisa kugezeswa mweya wejambwa nemunyama, izvo zvainge zvonditeverera. Advice yangu kune vamwe varume kunze uko, usangoti mukadzi wose uyo anenge auya kwauri wobva watoti uyu ndotomudya, nekuti vamwe vacho vanotouya vaine chinangwa muupenyu hwako ende vanenge vachida kungokushandisa. Ndakashandisiwa sekutamba sekuseka, ende inyaya yekuti kumudzimai handikambofi ndakaitaura kuti paya patakambotambudzika tainge tichitambudzwa nekuda kwejambwa iro randakazvigokera ndiri ndega. Mukadzi iyeye kana ukamuona haungambofi wakafungidzira kuti angaita satanism yakadaro. Yavanotoita isatanism chaiyo mukoma, ende zvinhu zvake akanyatsokuzviita nekuziva kuti ndainge ndichazomuchiva, ende ndaitofungidzira kutoti ondapinda machena because ndaifungidzira kuti kana ndikawana mukadzi ane mari yakawanda ndokuchengetwazve ndisingazivi kuti ndainge ndichitozviwisira mumoto. Kana mukaposta nyaya yangu muzondizivisawo, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Strange things indeed they do happen in this world. Yo pakaipa anzisiyanai neruchiva, ngatisangochiva vakadzi vose vose, nekuti vamwe vakadzi anzi vanotouya vaine chinangwa chekuti anenge achida kutokuparadza. Pakaipa. Regedzei tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi mukomanashi makadii zvenyu, ndinokumbirawo kuti muge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Ndauya pano kuti ndinge ndichizokuudzaiwo confession yangu yandiinayo, secret yangu yandiinayo. Ndiri murume uye zvekare ndine makore 24 years ekuberekwa. Mukukura kwangu amai nababa vaiwanzo kundituka vachinditi iwewe une husimbe, ende husimbe hwako hwauinahwo unokwanisa kuzogumisidzira waromba ukatichekeresa. Ndaingoti kutaura, but vainge vakatozviona kuti ndine husimbe ende kushanda handitodi, ndinoda zvinhu zvakapfava sekutaura kwaamai vangu kuti uyu anoda zvakapfava sehonye achagumisidzira atirombera pano. Saka ndakazoti ndapedza kunyora O level yangu ndipo pandakabva ndachizoenda kuchikorokoza ndikatangawo kuita zvichigweja. Asi dambudziko randakanosangana naro ikoko kwaishandwa noti zvekutamba, zvino zvekushanda zvakaomarara ndainge ndisingadi. Ndopandakabva ndachizotanga kushanda neumwe muchinda uyo ainge achitawo zvekutenga goridhe, but nekuda kweudyire ndainge ndichida mari yakawanda. Ndainge ndava kumurova madouble cross. Ndaiti kana akandituma kuti ndinge ndichinotengesa goridhe, ndainotengesa kwarinenge richindipa mari yakawanda, ndobva ndachizoita sekunge ndapiwa mari shoma. Paakazozviziva akabva achizondimisa basa, akati iwe haushandiki newe. Ndopa ndakabva ndachizotanga kuitawo zvangu, ndava kutengesa mbanje. Ndichitotengesa mbanje ndakabva ndachizosungwa ndikanogara mujeri kwegore rose. Pandakazodzoka life yainge yatofamba, vamwe vangu vainge vatofamba neupenyu. At that time mukoma ndopa ndakamboedza zveJoni, asi ndakaona kuti muJoni macho mainge musingashandiki. Ndakadaidzwa nehanzvadzi yangu ndikatanga kugara nehanzvadzi, but ndikabva ndaona kuti muJoni munotorwadza kutodarika muZimbabwe, nekuti vanhu vacho vanoshanda havazorori, apa mari dzamunenge muchipiwa dzinenge dziri shomasa. Ndakabva ndachizodzoka kumusha ndikagara hangu pamba ndava kutsvaka zvimwe zvokuita. Ndakabva ndachizotanga kuwirirana neumwe mukomana
uyo ainge aine sowe rake akabva anditi ini zvinhu zvandinoita ndezvefeki, kunyange ukandiona ndichinzi ndiri kubatsira vanhu ndinenge ndichitongovapa zviprofita zvefeki. Ndikati sei vanhu vacho vasingazvione kuti uri kuvapa zviprofita zvefeki? Akabva achizoti kwandiri havangazvioni nekuda kwekuti ndine mushonga wandinoshandisa. Ndikati mushonga uyu wakauwana kupi? Akabva achizondiudza uko kwaainge akauwana mushonga. Ndikati neniwo ndinouda, saka ndakabva ndachizovhurawo branch rangu, but akatombondibatsira kuti ndinge ndichikwanisa kuwana vanhu vanouya kusowe rangu. Saka ndakati ndawanawo vanhu vainge vouya kusowe apa masimba euprofita handina. Saka mushonga uyo waainge akandipa uyo waanoshandisa zvekare, but kwaari wainge usinganyatsokushanda zvakanaka. Saka wakazonyatsokubata nekupinda muropa rangu, nekuti kudzinza rekwedu kutori nevanhu vakaromba, ende zvekuromba ndezvemudzinza. Saka kana kuine vanenge vakaromba, kana ukazonoromba zvinokasika zvaita. Asi kana kuri kunzi kudzinza kwenyu kunenge kwakaitwa kana mhiko nemadzitateguru enyu, mhiko dzekuti hatidi vana vanozoromba, ndipo paya pekuti unoenda kun'anga uchaenda zvekare but usingaoni kana change. But inini change ndakaiona. Saka ndainge ndava kuti zuva ratinenge tichimuka tichiti tinoda kuenda kumasowe, ndaitoudzwa kuti pachasvika vanhu vakati, ende vanhu ivavo vanenge vaine matambudziko avo, uye zvekare ndainge ndava kuba zvipo zvevanhu vanenge vauya pasowe, midzimu yavo nemashave emanjuzu, izvo zvaizondishandira futi ndichizvishandisa. Ndakatanga kuita mukurumbira ndikatovhura mabranch akasiyana siyana. Saka ndakaramba ndichingoita seizvi, asi ndakazonobata magetsi. Kune kwandakazoendeswa mukoma, vana vevamwe sabhuku, vana ava vakauya kwandiri, vanhu vane mari, vakandiudza kuti baba vavo vakaromba ende vane mushonga wemubobobo vainge vorara nevana vavo sikana nevamwe vakadzi vemuvillage zvekare nevaroora. Saka vakomana vakauya vachiti vainge vachida kuti ndige ndichinobvisa nekubata zvinhu zvababa vavo. Takaenda mukoma Nashi, ndokubva ndasvika pamusha zvechokwadi. Ndaitonzwa mavoice aitotaura neni achitondiudza kuti pakati pane chakati, pakati pane chakati. Saka kuzonobata kwandakaita ndainge ndisina kusimbisiwa kuti ndinge ndichizobata zvikwambo. Chandaingogona kufembera chete kuti panapa pamusha pane nyoka, panapa pane chikwambo. Saka ndanobata zvikwambo zvezvia hazvina kundirova ipapo. Ndakatopiwa mari dzangu mushure mekunge ndazvipisa, but zvikapiswa nemunhu anenge asina kusimbisiwa kuti akwanise kupisa zvikwambo. Zvinokwanisa kutotsva, nyoka dzinotobatwa dzigotopiswa, but zvinhu izvi zvinoramba zvingorimo mumhuri zvichingokutambudzai chete, ende zvinenge zvatova nehasha. Saka ndakazoti ndadzoka kumba ndine mari yangu nezvipfuwo zvadainge ndapiwa. Kunodai mukoma ndakati ndakagara, wainge huri usiku, ndakaona shiri yainge iri yeblack yakapinda mumba. Shiri iyi yakabva yandirova nemapapiro ayo, ndokubva ndatotanga kutorohwa nezvinhu. Mumba makapinda zvidhara zvainge zviri 4. Zvidhara izvi zvakatanga kundirova, ndikabva ndatoita black out, ndikagara muchipatara kwenguva yakareba. Ndakazoti ndarikava, ndopa ndakabva ndachizodzokera kuna sekuru. Ndikati sekuru, ndo zvakaitika, ndoita sei? Ndopa vakabva vachizondiudza kuti kana ndichida simba ekubata zvinhu sezvandainge ndakaita ende zvisingazondikuvadze, ndaifanira kuti ndinge ndichizopiwa chikwambo. Saka patakaenda kumakuva tichida kuti tinge tichinomutsa mweya wemufi kumakuva, takaedza kwemazuva akati 1 day tichita each and every day. Taienda kumakuva for 7 days tichinoita mhiko asi zvichiramba. Saka ndopa vakabva vachizonditi ngatitarise tuone mudish, nekuti vanoshandisa dish, vanodira mvura mudish, then vanhu vavatanga kuona zvose zvinenge zvichiitika munyika yemweya. Ndakabvunza sekuru kuti sei hanzvadzi yangu yainge yabuda mudishi mavo. Saka sekuru vakabva vachizoti imbwa iyi ndo iri kukonzeresa kuti zvinhu zvangu zvisafamba zvakanaka nekuda kwekunamata kwaari kuita. Ndakatomuona ainge akapfugama achinamata akabata bhaibheri rake. Ndikabva ndati saka toita sei, because inini ndikuda kuita mari nekukasika. Vakanditarisa vakati wakazvipira here? Ndikabva ndati hongu, kuzvipira ndakazvipira sekuru, ende ndikuda mari, munotozviziva wani. Kutanga kwandakaita sowe, ndakaritanga sowe iri because ndainge ndichida kuti ndinge ndichizopfuma
vakabva vachizotora bvumo iro rainge riri kumadziro vakabva vanditi buda panze. Ndakazoperekedzwa neumwe mudare wavo. Takati tabuda panze mukoma, ndakabva ndachizoona mhembwe yainge ichitofamba pachivanze pavo sekuru. Saka ndakabva ndadanidzira because vainge vakati kwandiri, kana ukaona chawaona panze undiudze. Saka pandakaona mhembwe ndikabva ndati sekuru. Vakabva vanditi we muzukuru. Ndikati sekuru, ndikuona mhembwe, ndoita sei nayo mhembwe iyi? Vakabva vanditi iwe chizvitora semuvhimi, bvumo rawakabata iroro chibaya mhuka. Ndikati ko mhembwe iyi kana ikatiza? Vakanditi haingambofi yakatiza, ziva kuti zvinoitika pano panoitika masheripiti. Nhasi uchadzimba, uchabata mhuka. Ndakabva ndachizotanga kuimhanyisa mhembwe iya, asi yairatidza kuti yainge isina simba. Ndakabva ndachizonoibaya. Pandakangonoibaya mukoma, chakandishamisa ndechekuti yakabva yachizoshanduka ikabva yachizova hanzvadzi yangu. Vakabva vachizobuda vachishopera, vakabva vachizotanga kumwaya mvura yainge yakazanganiswa nemishonga pamutumbi wehanzvadzi yangu. Ainge achiri kufema zvake. Ndakamubaya nechepadumbu kuleft uku. Ainge akabata pandainge ndamubaya achichema achiti nhai Thomas, hanzvadzi yangu, wandiuraya. Tarisaone kuti wasarudza kundiuraya. Sei wasarudza kundiuraya? Vana vangu kani Thomas? Vana vangu vachachengetwa nani? Ko amai nababa vachachengetwa nani zvawandiuraya kudai? Saka vakabva vachizomuti iwe nyarara. Ndivo vakabva vachizomupedzisa nemishonga yavo. Achingoti zim, vakabva vamukwidibira nebhodhoro. Handizivi kuti ndingazvi-explaina sei, asi vainge vaine bhodhoro ravainge vakabata. Akangoti achingoti zii kunyarara kuratidza kuti ainge afa ava kusagomera. Vakangoisa bhodhoro pamusoro pake, ndopaakabva achizopinda mubhodhoro muya. Ndakabva ndachizomuona ainge ava kurarama zvekare, asi ainge otadza kubudamo mubhodhoro imomo. Saka vakabva vachizondiudza kuti zvandainge ndaita, ndainge ndachekeresa hanzvadzi yangu. Ndikati asi nhai sekuru, zvamusina kunge makandiudza kuti mhiko dzandainge ndichazoita dzainge dziri mhiko dzekuchekeresa hanzvadzi yangu, dai makandipaka warning so that ndainge ndichizozviziva kuti mhiko idzi ndedze kuchekeresa hanzvadzi yangu. Vakati hazvina basa nekuti anga achichallenja dare rangu. Wose uyo anenge achallenja dare rangu anofanira kuti ange achizorwa nedare rangu nezvandinoshandisa mumatare. Saka zvamukurira zvakunda minamato yake. Chiwo bhodhoro iri vakabva vachizondipa bhodhoro rainge risina muvharo. Vakatora ruoko rwangu vakanditi chivhara, handisi kuda kuti ange achibuda nekuti kana akabuda apa tinozotonetsana naye big time. Takadzokera mumatare, ndopa vakabva vachizotora chivharo vakabva vachizovhara. Vakandipa bhodhoro, vakanditi bhodhoro iri ndoda kuti unge uchizonoriisa panzvimbo pakavanzika. Ndakadzokera kumba ndikaita saizvozvo. Ndo pakasvika shoko rerufu richibva kuSouth Africa. Tikaudzwa kuti hanzvadzi yangu ainge akangobayiwa nebayo. Abayiwa nebayo kudaro ndokubva achizotofa. Ndainge ndakanzi ndaifanira kuti ndinge ndichishandisa mari yose iyo yandainge ndiinayo mumba. Ndakatora kamari kandainge ndiinako mumba ndikatengesa zvekare nemotikari dzangu mbiri dzandainge ndakabva mukutenga. Ndikashandisa mari iyoyo kuti mutumbi wehanzvadzi yangu unge uchizounzwa kunoku kuZimbabwe. Zvandakaita izvi ndakazviita sekunge ndainge ndichizviitira murudo, but ndainge ndichitozviitira kuti ndinge ndichikwanisa kuzokasika ndamushandisa paurombwa hwangu. Saka akazoti auya tine kuteya kwatakaita paguva rake kuitira kuti mutumbi wake kana waradzikwa asazofa akamuka achiudza dzimwe hama kuti izvi ndo zvandakamuita. Ndiko kuromba kwandakaita mukomanashi. Nanhasi uno ndine sowe rangu iro randiinaro, ende vanhu vanoti kana vakasvika pasowe rangu vanotoshamisika kuti munhu uyu nezera rake anotorapa nekutobatsira kudai. Yo vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo at only 24 years. Zvakangoma hazvo vedu we,
apologies for the background noise. Princess amuka and anenge atori neviolence anenge achitoda porridge makusensen akadai, so saka akangononokerwa kubikirwa porridge anenge atori ma1. Apologies for that. Regedzai tibva tapinda mune imwe message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndiri kugara kuSenton pari zvino, saka ndiri munhu akabudirira uye zvekare ndine motikari, ndine maUber 16. Motikari idzi mukoma dzinomhanya 24 hours uye zvekare ndine flat rangu randakatenga muno muSouth Africa. Ende imba iyi ndakaitenga kudhura, asi ndiri musungwa waSatani. Ndasvikawo pekuti ndaneta nezvose izvi zvandiri kuita, ndava kuda kuti ndinge ndichisunungurwa. Handizivi kuti Mwari vachandisunungura here. Zvakatanga mainge muri mugore ra2021, shamwari yangu akatanga kudriva motikari dzemaUber muno muJoburg, ndobva achizotenga motikari iyoyo akaitengeserwa nemuzimba waainge achishandira. Saka ndakarwadziwa uye zvekare ndakabva ndabatwa nemweya wegodo. Ndainge ndichishanda kuma warehouse, mari yandaishandira yainge iri mari shoma. Ndakabva ndati sei Mwari muchindiregerera. Godo rakasvika pakundiparadza. Ndakabva ndatanga kutsvaka solution. Saka umwe murume wandaishanda naye anobva kuMbare akabva achizondibatanidza nevanhu vekuNigeria vanopa ritual luck kuburikidza nemabusinesses aunenge uinawo. Ndakabvunzwa kuti ndinenge ndichida kuzoita mabusiness akaita sei, ndikati maUber akawanda zvikanzi unofanira kuti unge uchiita mhiko. Vakabva vachizonditi ndige ndichizoya kuHillbrow muri usiku paapartment pavo. Vakabva vachizondidyisa ndove dzekitsi uye zvekare ndikapiwa ropa remukadzi ainge ari kumazuva ake, uye zvekare ndakabva ndachizopiwa nehari iyo yandakanzi ndaifanira kuti ndinge ndichizoisa pfupa remunhu weukama, ndobva ndaisa nedovi ndozodya mushure mekunge hama yangu yafa. Ndakanzi kana ndikakwanisa kuita zvinhu izvi ndaikwanisa kuzoita mari. Ndakadzokera kuZimbabwe, ndainge ndiine hama yangu iyo yandakatora ndikatanga kugara naye muHarare. Akati afa ndakataura nedzimwe n'anga vane mafone numbers avo avainge vakandipa. Hama yangu yakazoendeswa kumochwari yeprivate mochwari, ndobva tachizotora mapfupa ake avo anogara muhari yangu. Ndadzoka kuJoni mukoma, zvinhu zvakatanga kushanduka. Ndakabva ndachizotanga kushandawo ndava kudriva motikari dzemaUber. Munhu wandainge ndichishandira akafa, mukadzi wacho akabva ati ainge asingakwanisi kurana business, vaida kunditengesera motikari. Kubva mumotikari iyoyo mushure memwedzi mitatu ndainge ndatova nemotikari dzinokwana kuita 16. Upenyu hwangu hwakachinja, but dambudziko nderekuti mukoma ndinofanira kuti ndirambe ndichingoita mhiko idzi ende ndinogara ndichingorwara nguva dzose. Ndinofanira kuti ndige ndichideketerera mazita ehama dzangu. Zvino ndaneta nekuramba ndichingorohwa nezvipoko. Ndine hama dzangu dzimwe dzakafa, dzimwe dzandisina kana kuuraya. Saka vanhu ava vari kumuka vakaita sekunge madzviti, vanouya vachindirova. Ndine nguva yekuti ndinongorara ndakagara, kungoisa musoro wangu pasi, ndinorikitwa netsvimbo, ndichirohwa ndichinzi zvii tsvina yawakaunza mudzinza. Saka ndiri kutsvakawo vanhu vanokwanisa kundibatsira. Godo rangu rakandiparira, ndainge ndisingazvizivi kuti kupinda kwandiri kuita mune zvinhu zveurombwa ndava kutozvikanganisira upenyu hwangu. Ndaneta nekuramba ndichingorepa chembere. Handikwanisi kukuudzai zvakawanda pamusoro pemhiko idzo dzandinoita. Please, kana muine chechi yamunoziva niye Senton yekuZimbabwe yePentecostal Church kwandinokwanisa kuenda ndikanoitwa deliverance, ndiudzei ndiende ikoko. Hausi upenyu hwakanaka hwekurarama uchirepa chembere dzevanhu. Yo vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Anze ndinorarama nekurepa chembere, ndo mhiko dzavo idzo dzavanofanira kuti vange vachitevedzera. Pakaipa. Let us try to assist him in the comment section.